Saka mari muzechipiri ndakabva kukoti nemhuri yese sangane panyaya iyoyo futi tsane izvo ndatokutsvaka mari ndatononoka kutouya ndinotsvaka musarebese nyaya batiri kudawo mari yedare yakataurwa pamasamoni edu kuti uyai nemari yedare izvozvo tsanangura izvozvo dai makasotifonera kugara takabatsirana azvizobatsirwa ndoda mapinda mudare tiri kudawo mari yedare ndakutiraya kutsvaga asi mari ndinoikwanisa kuiwana nemusi wechipiri. Ungafone yako. Oya, musi wechipiri ndichangusira chipiri chacho ndinotora fone Chakanaka ya. Mudede tokumautaura ndimi mamupani Oliver urayai Ndiri pano. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutema miti mumunda wangu. Ndinoda kuti pane mombe 10 yane mboo dzako chitupa nemaredara achitaura mudede tokumautaura achitaura kuna urayai Oliver Tawaratinzwe mudede. Zvakafamba sei? Changamire muchinda akatanga kuuya kutema miti mumunda mangu 2007. Tichimboda kumumisa haana kurekedza. 2020 ndopa akazonyatsa kuuya kunyanyisa kutema miti. Ya 2020 chete takawerenga yakanga iri kudiwa ku Forest Commission yakaita 2017. Yes. Apedza ipapo taenda kudara akanobatwa nemhosva haana kuiteedzera. 2021 wakabva wauya kuGaramu wakati wewe waiti nematare ako iwe uri kuenda kumatare isu tiri kushaya mari saka taakuchigara muno manje mumunda mangu ubva wawaka zvimba zvawo. Chizakanga changamire fona mukamba waitayo ngozozo Aticha mutara mukamba. Hello. 2021 wauya wakabva wagara imomo wobva warima wangorimo ndopo wakata miti yese yaitema waingotengesa saka wakatanga wachitema nematemo wobva wazoendazve pamusoro wakushandisa chainsaw yawo nanhasi wari kuishandisa kana nezuro chaiyo waitocheka uchishandisa uchitengesa huni. Wagarapo iye zvino gore rino futi warima ipaka wakauya wakamboevhectwa messenger of court hawana kuenda wakarambira imomo. Oliver negweta rake wakadawo ndaapproacha tikati tozotaura asi hazvinozoitika nekuti Oliver wacho ndofunga iye pfungwa dzakaida asi mukadzi wake ndiye anenge anotomulidha kuita ubenzi maonere ndakazviita. Saka kana gweta racho ndakada kuzorifonera zvikanzi ndakasiyana nawo warume iwo vanenge havasi kunzwisisa. Saka izvozvi zvatiri kutaura
wawaka futi tumba apa twawakaputsirwa na-messenger of court, iwo wawakawo futi tumba wakawaka futi bhani rakanga raputswa. Saka handichazivi changamire kuti wari kutora simba racho kubva kupi, nekuti kumatare wakangowanziwa kuyi. Saka ndakazouya kuno kuti handinyatsoti changamire ndimoridzi ndinzwireiwo nyaya yangu, nekuti pamwe zvichazoguma zvaane hondo mukati. Iyo iri kutaura ya ichokwadi shangamire. hauna kuzotaura kuti unoda kuti kwanechi nemombe 10 handiti ya mombe 10 idzi kunenge kuri kutodzorera nekuti dzakatengwa nemari yemiti yangu. Last time akapiwa huni, akapa vanhu huni akapiwa mombe. Saka ndiri kutoti akatombodzosa ningiri pamwe. And more so maita pa 10 mombe mukacalculate miti ya 2020 iyoyo weku-forestry commission wakati pa 2017 each tree is $35. Saka ini ndakati uya hakuna kwaanofa akaona kazi yemari. Right, people that into mufano pamusoro mambo nawadare wese vari muno. Inini kugara pandakaita panzvimbo iri kutaurwa naTokmo, inini nzvimbo iyi ndiana waDennis varipo, sekuru wangu vari papo, ndo varidziwe panzvimbo ipapo. Makakatano ese tirikurwira panzvimbo yekuti wamudede wakatora chisimba munda wasekuru, ndakasiyirwa nasekuru washaika. Sekuru wangu wakafa 2018, wafa wana wavo wachibva nditi muzukuru chienda wondogara kumunda uchichengetedza paplot kusvika namati ndiripo. Kubva ipapo pandakaenda kundogara ipapo pamunda 2020 ndo pandakatanga kuendeswa nawamudede wachitiwo wane ndichishamiswa ni offer letter yawamudede wachiti wakabatanidza maplots awo wane 3. Handina kuona offer letter yawo, but ini takabudisa kwese kumatare takabudisawo offer letter yandakasiyirwa ina sekuru wangu inotaura kuti paplot number 14 ndiana sekuru Adam Dennis. Sekuru wakashaya wana wacho awa ndo munokwanisa kunzwa wakandiisa pamunda kuti zvinhu zviri kufamba ose. Haina kutongwa here kuyo? Yakatongwa yakatongwa judgment ikati chi? Ndinawo mapepa acho judgment. Yakati chi chitotongwa. Yakatongwa yakati so that is one nyaya yakatotongwa. Inga iyo yakatotongwa kupi kumeja kuti waiko. Yakatongwa muno criminal. Criminal. Pamusoro changa ndinofunga number 1 haasi kutaura chokwadi. Number 2 judgment iyoyo haisiri, nokuti wane judgment yemusi ndaburitse judgment yemusi wa 2 judgment yes tipei kuona kuti inoita proceed the other day because hatikatongi yakatotongwa saka takuda majudgment anongotaura kuti munda ndiwani. So that isusu tiriwe civil toita nekuti criminal haiti effective kuti vanhu vabhadhara, inongotonga kuti aiwa iweibva right. Ukasabva munhu anoenda kucivil manje kuti ari sezvaaita. Saka judgment idzo dzinotibatsira. Ndaipa judgment ipapo kuenda majudgment iona kuti yakaitwa rini yakaitwa rini. Yakaitwa rini 1 November 22. July 2022. 25 July 2022. Right. Application of decision of default, the judgment in the state of execution is declared by
dismissed. Decision of default judgment is hereby struck off. I'm not going to court again. Court and now what is going court? Court and now what is going? Paka the judgment in Mambo. Not the judgment. Hearing, I know. I want to go to court again. I know what to someone. I know what to someone generally. Mune media. Ili papa. Ili papa. Ipasi papa. Mune payment. Ita uskwenda makosi. Nekuti makosi ari kumpa default judgment. Ari kumpa favor e default judgment. Uskwenda manje makosi. Achiro kuitika changa awandisi kusungiswa Dennis askusungiswa. Anosungiswa mbaya. Saka mamwe masamoni akadhivhara uimba mari iwe estate yako here plot yako here ndembereko wangu saka akafa ndiwe mweyo uri kubhadhara here mapemisi mari 6 unawo asi unawo kumba kwako plot 14 right. Tipo plot 14 yacho kuti tione saka find a problem iripo so that inobandi igadzirike mari zvandikuona apa izi irikuta kuti mune madefault adii akanga achiita mamusi kuenda kundokukota wakamboenda kuhearing court kukoti pandaienda kumashure kubuda kwaita jakambotongwa nyaya dzedu dzaitongwa dzese kubva kwese kumashure but apa payaenda kuti itobude judgment yavamudede haini yakabuda ini hanamboda izwa kudare anokupai kuti uyai judgment haana kuti umejasi haana kuti apedza kutonga kana wakango naungozonza tanzi kwazotonga buda judgment chitongoita kutopwanyirwa zvakandishamisa changamire kuti titaure idika ungoda permit not pamwe handina kuuya nayo asi ndinayoasapospona kuti tipe because handidi kuita zvinhu zvinoita conflict. Ndaida kuti ndiedze kutsanangura kuti mukano kana kuri kunzi bvuma ndiye akanga ari legal advisor wavo judgment idzo dzese akadzipiwa akanga aripo ichatenda and moso awa zvaari kutaura zvese zvaari kuda kuhwanda neyekuti ndeya Adams uyu kuhwanda nechigunwe wanhu wava kutaura idiri ripo iwo wakatenga here kuna baba waAdams nerweseri kutaura kuti zvizivikanwe nekuti pamwe unenge wakatenga nerweseri pemiti awainayo makapanana nababa zvinoveka no inini kutaura idi ndakapiwa farm 2005 paine 14 ine 2005 iyi permit iri kuti 2002 haana kumbobvira atsikapo kana kugarapo one day nyarara zvetiri kumbotaurawo wako hawana kumbotsikapo vanhu ava kusvika 2021 ndopa wakatanga kuklema kuti tiri waridzi wepafoni asi kumashure ndapiwa offer letter ndakataurirwa inini kunzi pane wanhu wakaramba saka iwe enda unotarisa unoona kuti ungade here nechi in 2005 ndikaita saizvozvo
ndikati ndiuma ende pawakamenjena wanaombotaura kuti pakange pakapiwa dai ukatipa iyo tiite zvozviri informed wova nepemiti yacho next week toita hadi john tinyatsoona kuti right iwewo ndiwo chii nekuti ndipe izvozvizvika paine this conflicting pane pemiti but iwewo ndiunzire pemiti yekuti ndiwo akazopuhwa nekuti awakapuhwa 2002 iwo akazopuhwa 2005 waramba kudii kutora munda then it's okay toona kuti right ndo zvakadi zvakaitika Tsangamire inini handitadze kuuya netsamba iyo ndichauyazve yakabva kuMinistry of Lands yechitotaura kuti no pamusoro pacho nalo ndivhewe chamungaite endai kutotaurako saka iyo ibvai paipi pamunda tinoita ane masimba pakanaka chakabvisi nekuti wakataurirwa kuti asiyo wanoita na pamusoro imamo baba handizivi simba rawanaro musi wa 17 December wakauya ndiri mambo ndimukatipa mapepa azvinoita nyaya izvozvo ndinokuadvaisa kuti chiitai so ndiye kana zviri zvotomuadvaisa ita so that inini ndiri pakati nekuti muri mhuri dzangu handisi handitongi ndazoendatakuti handiipi judgment nekuti zvine mapepa saka uyai nemapepa mouya nemapepa ndotarisawo then ndokupai legal advice yakanakisisa saka tosangana next week mouya kuita basa mamundu pamusoro takatoenda kuLands uyai nemapepa wauye nemapepa awo handina kupa judgment uyai nemapepa nezvese zvekuLands next week uyai nezvenyu zvakakwana uiona nezvake zvakakwana Funai day. Funai day. What are my issues?